Mandiskip is. And the choose appearance. Tron. Choose appearance. Tony. We are a boy. Are boy a baby. Majono. Yeah, we are a boy, manjo. Yeah, and the X start playing. Kashich. Yeah, Anesu Munashe. Yeah, that's the one. Yeah. Once what change? X start playing. I'm gonna put down the PlayStation. My controls are and the Xbox. Do time about computer, saka the opposite. Yeah, anyway, start playing X and yeah, Anesu Munashe my course in you. Confirm A. A by Xbox in the end. Do she? Miraton. Mwana zuritika. Pedra nru shandisa ndere PlayStation and but game ine ma controls the Xbox. Ska zviri opposite ka zvinizvi. Inasana mbo tishandisa pedra Xbox akawanda. Hey, confirm. I think ndo ndaka press huh? Yeah. Hey, confirm. Why? Yeah, yachang. So confused as in it. Yeah. Saka ndofana ufamba kapa apa meno ndikuenda kupa. Nenda straight. Then ndovanda uya kuno. Pana pachiko pa market kapana. Pange pa market like. Muntu anotengese chi. Ndenda straight pana apa ndovanda kuzvinhu zvikwezvo. Matron. And you can enter the cortex from any menu. Yeah. Tracking challenges. My tutorials in Ishigwa. Or how to play. Moving and flying. Man, shouldn't okay. My tutorials. Antambigere my tutorials. And the building of javelin loot. Tony my challenges are rebuy. My challenges in just my guy. And the daily trials. Ko apa banishia. Once aid to cortex. Tony. Katfambe tu. Ukuside kunoko. Ukuside kunoko akuna chinhu kakuno. Daily trials. Ko weekly trials. Meno. Ko panzi library. Ndichitambe game. Zvinosiyana nazvo izvi. Ndoenda straight kuno. Kwapa. Hanzi read note. Leaderboard ndochi. Command ed. Mati ndombera man. Tingatoswirira panapa. Talk A. Yeah, you see what I mean? You picked up on that, right? Little. And the skip is.
Yeah, at least now ndakuziya kuskipa zvinhu manje. Okay. Hanzi chi? Ndokwira ma-steps. Ma-steps anondiendesa kupi kwa? Oh, panze. Game yakuita kunge Assassin's Creed like. Apa ndo chisutu kaichi. Chinonzi chijavelin. Kana ndiri right. Ndokana nesinokangano. What are you talking about? I just got a message from you saying to meet you at the forge. I didn't send any. Izvi ndoskipa izvi. Aiwa, ndoskipa izvi. Whoa, forge unlocked. Skip mdara. Chii kweshi. Melee slot unlocked. Skip. Ama tinotanga hondo kama. Activate forge. Ndaita. Oh, javelin unlock. Ndochuza. Ranger. Yeah, inona nyonake. Ichitonge chitenka chilike. Ya, iyi ndo iri bow manje. Yakanaka manje. Tone yakanzi stormy. Yeah, stormy yakashata. Itonge storm yepa nonchi X-Men. Iyi ndo yanruda. Yakanaka manje. Zvakashata handishandise izvi. Iri bow manje. Alright, skip. Yeah, exit. Haha, kuionere. Ndokunochinja. Okay, hanzi chi? Hanzi use loadout tab to change weapons part gear and gear, create custom loadout in javelin menu. Oh. Whoa. Iyo. Urionere. Javelin aseguru. Magetsi manje iyi yakabaka. Ona. Enda kuhondo wakarwa smart mdara. Hondo wakarwa smart my guy. Anyway, ndodzokera. Oh, guys. Ndodzokera. Ndapedza. Oh, ndo javelin yacho. But kuingwani itonge nechine ngwani. Bona. I hope you baby kana ari face but zvimwe zvati zvoita. Ndapedza kuitarisa. Kana ndauda ku I think ndoramba ndapresa B. Aisudzokera. Konda presa sego titeso. Ndoda kubvisa kaino ichiko ndidzokere mugame. Apa inozvi ndikushandisa noichiko keyboard rangu re. I think escape. Ndoda kubvisa kai. Kwapana inonchiko. Hapana button riri kubvisa here. Unobvisa seko? Oh yeah. Yeah, ndabona pekubvisa nawo. Okay, load out. Ndoda ma-weapons ka. Okay, ma-weapons Chiko ichi. Ko ma-weapons andoda ndomachuza sei.
bheki kagani kakaka hapana mamwira ndoda ine damage hombe ndeipi ndeiyi ko ishi iyi saka ndinofanira kungochuza 1 chete man anzi logged ko twin blades chete chingoripo back kumashure ko strike system ishi chishi back dzokera kumashure social leaderboard settings game ngaishitanga handei anzi hold Y to start expedition Y ndiye triangle game modes legendary mission mati tutanga ipi kwa okay I'm meant to bake up and review mission difficult level previous levels okay difficult asanda ugona no more hitable no more hitable no more hitable okay check the mission she Tony change mission ko kwekanzi legendary mission ndeshi zvakavharwa izvi logged futi amantambe asi unotamba as a group Tony bheki kamdara kuma mission yana chimbotamba ita sikwa yayo anzi lodge ndipo pandiri pana ko asi kujamba enda unopinda nhasi nozviona but yangu yakafuti papo kwamwe kwese uku hanzi ndasvika ipapo
matchmaking. Chakutanga. Isuti ndizo manje. Matchmaking. Matchmaking hainofana neFortnite here. Chinhu zvakada kufanana men. Hatichaona zvakafanana. Kana zvakafanana maybe ndichitamba no1. Iyi game handitomboinzwisisi kuti iri kubva kupi ichienda nekupi. Ndakati unonzi kuvharwa chaiwo. I thought maybe a single player game yaunenge uchingotamba. Matchmaking yacho zvinenge rutodo tononoka. Haisati yatanga. Kuchazotanga nguva. Iri kutora time kuti itange. Nanhasi ringonyorwa kuti matchmaking. Kono ndotamba mamission unomatamba sewo. Inge yakutanga. Whoa, yeah, yakutanga. Why then? As there are things that will kill you for food or for self-defense, then there are these elemental terrors that will kill you to appease their own malicious sense of humor. Not only will they raise fire from above, but they will sneak up behind you and then rain fire from above. Luckily, you can listen for their distinctive shriek and take cover if you can find cover. What if you don't have cover? What if you are alone with no hope of rescue? My professional advice is just stay home in the first place. There are so many better things to do. Icho Shatanga Brenda Cooper. You ready to jump in? Yes, I am. Bo. Anyway. Tassin has given us the last location where he made contact. Yeah, Argupe. Haha, ewe. I'll fly. Then straight up. The location Tassin Open up. close. I'm detecting the camp's shortwave radio. Then Owen, anything? Not so obviously otherwise, no, nothing but the radio. And no Matthias. ndofamba seko apa. Ndofana kuuya apa. Nasinochiona. Hold. Interact. Oh, come on. Detecting another radio. Imwe radio. Must be more than one camp. Let's follow that signal. I see radio here. Oh, yeah, straight ahead. Ndizvo. Flyer. Kabebi ngakaflyer. Kabebi kakabatana sekuru. Kanjani. Pane munhu arapo. Icho. Pane chinhu ndaona pasapo. Asichatiza. Oh yeah, harvest. Nechimwe chirapa ichi. Harvest. Yeah, manimbo harvest already. Sanyanya umhanya steering. Ndimbotanga nda harvest. Tone. Hapana zvimwe zviri kuharvest here pana. I think hapana. Saka mandi fly. Kanjani kaungato unonzi kuflya. Kabhebha kana. Oh. Ndarasika. Oh, pamwe apa. Location I marked for better reception. Iwe, timbospina. Uonere. Spina sekuru. Ewa. Ndadhumira. Anything else I should know? Oh, pamberi futi apa. Let's get themselves in trouble by being out. Tomboita zvidobi, maskiri. He has a Mira. I think ndogona harvest or something. Chiko ichi. Presentation is chapter 1 of the freelancers handbook. Achisi hapana china. Ya, ndasvika. Pane zvimashiri zviri kungochema. Manya. Akuflya ndizvo manje. The radio signal's getting stronger. Ndenda kupi? Clearly, Matthias established more than one camp.
straight uku panapa tiri panapa ndofana kudzika panapa tizvo John pandadzika It's not here. Look for it. haasi panapa mandijambe panapa ndoenda sei manje guys ndoenda seya auka hakusiri ikoko I don't think so John okay yeah kana ndoramba uri mudenga right analog stick nhasi ndinazviona phone hands overheated ndekupi uku but kwandida kuenda kwacho ndekupi manje hapana kana aro kapo pana ndichitamba pamba nikaaro kanga chindiratidza kuti unoenda so manje apa kaaro kacho handisukaona saka ndichaziva ndakufana kuenda sei maybe pamusora anzi locate Matthias Sama kumhanya manje ndipapi inonchiko campus yacho iri kupi so toni ndikupi kwangu anofanira enda ndikupi uku ndononzi kurasika manje uku ndeso matikwire pamusora nendasvike anzi chi a campus indicates something of interest nearby something of interest pai pacho pasa apapa dipe something of interest ka ndopana ndapakangano bandafura napo zvangu I think ndapfura napo pamba kanzi something of interest blah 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 ipapa ndapfura napo but John something of interest I think ngaramba ndichimpeya ipapa ka ndikaramba ndichimpeya panapa kandogona kuwana something matimbotenderera tenderera timbotenderera ahedi hey kupana hapana china anzi overheated kana yati overheated zvinzvireve chikwezvo hanzi outside kwaita seiko futi hey asi ndarasika ndofanira kuenda seiko pana manje zvandiri kuita kapanapa zvakatomboziva kuti zviri kufamba sei panapa kochiko ichi vanhu vakafa kawo vanenge vadashurwa marasta ese ari pasi aya afa
Kobana. Uyafa futhi. Kuno kuseri kuno. I think kune something. Pane shibana. Pana babana china. Saka ndikupi mai. Pana apo ndapfura napo ka. Kobana apa. Oh, koishije. Akafa futhi. Uyakafa futhi. Ndikajumpa ndikaenda straight up. Ayopa izonditi hanzi return to area of objective blah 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 zvanga ichitaura zvezvo. Shone pana. Pana chinhu pana. Iyi game inenge inonetsawo futi. Vanofana kuenda kwacho ndanombekuziya seko. Ndikungombeya unge munhu asina zvinhu zvekuita. Ndinonzi kurasika mu1 room manjo. Wandiri kuita kurasika mu1 room. Chichishi. Ndarasika mu1 room amani. Kunda kuenda ukanditi hanzidzokerawo mashure. Ukandifunga panapa ndifunga kuti pane chinhu pana. Ko ndikaenda uku. Ndadzoka ka. Yanga ichinditi hanzi outside mission boundary. Omana. Iyi mission iri kundinetsa iyi. Yandivheksa. Ndarasika mu1 room. Ndarasika. Hanzi chi? Vakafa. Ndarasika mu1 room. Ndatorasika. Ameno kuti zvinhu zvinonetsa izvi. Kuwapapa. Saka apa ndofamba seiko ipapa. Panapa pana chinhu apa. Kuti kaenda straight so. Ngatimboenda straight so tonoti. Hanzi something of interest nearby. Saka ndiri padhuze kaini because kana ichinyorwa kuti something of interest nearby, I don't think so. Kana ichinyorwa kuti something of interest nearby, that means ndiri padhuze. Somewhere panapa. Pass. Ngatiende so. Kutongofulaya ndokuzvipedza. Zvekumhanya izvi.
kumhanya tingaswerera. Solarium coat. Tone. Ko matidzike pana. Jamba. Oh, apa pamusoro apa. Wabona? Up. Oh. Hey, hands outside. Ndatangisa futhi. Yeah. Yeah. Samanaka. Beta ma-acrobatics. Mandende kwandaenda uku. Ichi chiri pamusoro ichi. Shish. What's this? Oh, to andoko. Hapa siripa. Kuno kundoka ndandiri. Ukakuendeko. Saka mati try kuenda uku. Kuno. Tono kuno kuneshi kuno. Pane chini here panapo. Munza zvimashiri izvo. Uko. This direction. And the suit overheated. Hands return mission. Uko. Ndikudzokera. Manga unyoro tanzi return to mission what. Ndikasadzokera nobva yatangisa. Hakusi kwanandiri ro. It looks like no place enandiri inwe. Pachiradio. That's where the signal is coming from. We can use it to help search for another camp. It'll take time. Okay, get started. Panapa. Number one. Activate. That's number one. Quiet out here. Maybe. Oh. Abo pavuri apa. Oh. The hell? An ambush. Wow. The scar. Paru. Scavengers. Paru. Signals, they are everywhere. Are you done with Hey. the radio? No, still working on it. Barura. Ewa. Barura. Destroy any hives that pop up that can cut off Hey, reload shama. Scars. Onde yatanga. Hey. Zvinondi bvarura shama. Ewa. Nenchafa bana. Nenchafa. Ewa. Ndikudambura iyi. Ewa, dambura. Bam. Ewa. Finding a direction? No, not yet. Focus on that. Hands hold B and L to change your dashes. Hands hold B and L to change your dashes. Kane karate asekuro. Kane karate. Clear out those remaining scars. Radio signal? Still working on it. Mati zvibvarure. Chimurenga. Bvisa vanhu musoro. Kanoda kupiwa mpamako. Just fiddling with the radio signal for the next location. I understand. Just Zvafa. Of course, lots of stuff. Ndazoona. Yebo baba. More hives. I know. Musoro. Oh, zviri kuuya izvi. Iwe. Ndikushutera. Iri kureloada. Hey, ndikufa. Ndichafa panapa man. Make sure you destroy any hives you Hey. Shoot. Ndafa man. Hey. Ndakufa. Zvakundiuraya shama. Zvine nharo.
izvo zvine nharo zvakawanda. Reloada mani, tinofa pana. Dambura. Stop the scars is to destroy their hives. Anzi destroy their hive. Iyo hive irapa. It's critical. Ndafa. Those horrible things. Now finish off the remaining scars. Indafa here. Unditanzi finish up indakutofa. Icho chikundishuta icho. Mandizvitise. Ha. Chamananda, ndingatofa kapana. Kwira. Jamba atendo. Hatisi gwara katikatizi hondo. Pane kari kundishuta. Kana achonongorilotawo futi. Kushiko ishi. Finally, and done. Ha! Yeah. Saka ndoenda papi manje. Where are you? He didn't hear you, but I think I found another camp. Okay, let's go. Ha? Kupi kwacho? Autanzi let's go kupi kwacho? Handisi kukuone. Oh, uko. Anti. Iwe. Nothing. I just lost the radio signal. We need a signal booster. Wait! Found one. Papi. Oh, manditeere zvinhu zveblue izvozvo. Zvandofanira kuteera izvo. Chimwe chacho chiri kupi? Got a bunch of scars. Asi pane hondo. What's going on here, bana? Oh, I've never seen this much scar activity. What is going on? I don't know, but it's not. zvikuramba zvingouya zvama. Koshiko, mati nonga. Ona iri kubudisa chimenyu ndichishudwa. More scars incoming. Looks like they're using gates. Oh. I hate those. Very unfair. Ultimate ability iwe. Panofa munhu. Pedzera. Ewa. Nasi mtokukurai mese. Iwe blaze mnofa. Mpama ikoko. Kudzoro. Pisa chirumeso. Sada utiza dzoka. Looking for a signal booster, right? Yes. Ne kagwara. Kanga dototiza. Do is turn it off. Apa ndokatanga hondo futi. Ya panapa. Unlock. Oh, bo. It's working. Matthias, Saka takwenda. still can't hear us. I've got a location. Kupi? Anzi location kupi? Oh, uko. Andomberi baby. Kumberi baby. Mberi. Ewe. Kumberi. Henaro. Suti yangu yata overheated. Ora chimanyo right. Manya sama. Rambo chimanya. Ngati fly alright. Ngati fly tisimudze Zimbabwe mdenga. Chemdenga. Oh, apa. Tone iri kuti right. Pane madinga rapa aya. Mumuona madinga rapa. Aya madinga aya. That's the radio we were following. The scars were taking it apart. Reload. Fix that. I bet we reach Matthias. Iro amwe madinga ngafe ifakan. Ifa. What's happening with the scars? Something has them in range.
Hey, zvikuita zvichiwanda kazvinhu izvi. Hondo yacho. I think the best way kuzvishuda musoro. Because ukashuda body hazvikasiki kufa. Into the access panel, I'll do the rest. Pana, ndasvika. X. No, pana. Okay, done. Starting repairs. Whoa. Oh, and that doesn't look like a repair. Would you just let me? Ugh, damn it. Achikushanda keshe. Company. Can it be fixed? Yes, of course. Just deal with the scars. Apa ndakwenda seya. Anzi deal with the scars, zvimascars ndezvipi izvi? Mafesa aya. Kandira grenade. Mandidhile nazvo. Todhila nawo. Ndakutoda kupinda imwe level. Ndakufa. Ndakufa. Nandakufa omaika ndombojamba mudenga. Zviri papi? Izvo. Pauda grenade kapa. Grenade. Looks serious. Very serious. Grenade. Ama. Ichi. Hey, matende mudenga. Watch out for the flamethrower. Nenda kuda kutofa kai papa. Zvandipinza busy asekuru. Zvinhu zvandipinza busy izvi. Shuta kana. Shuta. Health yangu yabva yakwira. Go around here. Around the back. It's weaker there. Hey. Chandinama. Icho chine nhare ichocho. Chandiita bhaku ndova ndafa. Chine nharo icho. Defeat the scars. But anzi unofanira kushuta izvi chacho izvi. Zvekundishuta shama. Zvekundishuta. But nhasi munofa. Icho chine grenade ichi. Chafa icho. Ko zvimwe zvacho izvi. Mudenga. Mani bofema mani. Unofanira kumbofema kabhozi. Ukaramba uri pazviri zvinokunama. Grenade uko. Very serious. Andina grenade. Focus on the big guy. Ultimate ability. Icho. Ability extension. Watch out for the flamethrower. Ability extension. The gates are closing. Looks like we scared them off. Let's take care of the rest and get back to the radio. Ability extension. Ndodanozikuundura vanhu. Okay, I think I got it. Zvapera. Mostly sure. Zvapera. Matitori chiko ichi. Ameno. Tora ka. Hauna bhebhi racho zvaakuita ma. Flyer. Hande ikoko. It's working. I've got a location. Patching Kupi. the fires through. I'm calling anyone in the area. I need help. There are scars everywhere. Answer, I need help. Guys, can you
wambokuenderei handoko Just hang on. parikupfuura zvimanhunzi zviko izvo. I think ndofanira kuenda kumusoro. Kumusoro. Great things are possible, I guess. Ngatikwire. Oh, nepanapa door apa. I think it's straight ahead up. The dungeon. Asi ndambofa. Zvandiuraya pepe. Matthias, can you hear me? Yes, I'm here. Getting But- a read on his radio signal. Are you okay? A little banged up, but fine. Saka ndinofanira kusvika mufeso uyu. Hanzi Matthias. Yeah, okay. Yeah, alright. Might fly. Panapa. What about scars near you? See anything? A few spots of trouble. Near misses. They're quite relentless. Touch. Okay. Wait, what's this? Ni papi? Some canisters. Ai, ndikudhumira. Chimatoni. Chinonongeke here. Hachinongeke. Asi kachina basa. Chipori chilight. I thought it's maybe something chaunokwanisa kunonga. Panapa. Ndipapi? Got a swarm here. Less for Matthias to deal with. Oh. Aseko. Icho. Handa. Ndiani kwe. Isho, chiri pamusoro isho. Ash. Ekuti reload. Mandichiuraya icho. Ko chimwe chacho. Chimwe izvi zvimwe izvo. Izvo. Hauna kuspinda kwandaita mudenga umu. What's happening? Matthias? Hey, ndikudhumira. Pa. Ko makombo unomaita seko. Omurwa makombo. Hattrick. Load. Ultimate ability. Iyo. Ichi ndochinochiranga mapenzi manje. Choranga mapenzi. Zvimasaskam. More incoming. Watch those eyes. Isho masaska mapedzera. Ai papa iwe. Nongoti mahobi. Ai mamundikwanisi. Amumisizani neni. Amumisizani neni chef. Oh, I think ndofana kushuda ishi. Ei, zvine nharhu. Ndazvirwa kombo. Papa. Eish. Manombotora shield. Eish. No shield. Ndauda kufa. Ndapadhuze nekufa. Ndiringodhumira. Shukupi. Ai, asi zviri kukanda magrenade.
sichaziri serious. Sichaziri serious. Hey, mission critical, man. Mission critical. Hey, mission critical. My baba. Nyepa. Upedzera iyo. Hey, pane chandinama. Zvakawanda zvinhu izvi. Apa ndagrenade apa. That's taken care of. Let's see to those scars. Ndafa. Ndafa. Apa ndambotry, man. Ndambotry, man. Kutangidza futa, man. Aish. Zviri kupi? Izvo. Oh, ukanonga ichi unobva. Chiko ichi. Kundinama ichi. Baba. Ewa. Matizvidambure. Ai, ndikupotsa. Papo. What's happening, Matthias? Hey, asi zvukanda mabhomba shama, zvukanda mabhomba. Baba. Reloader. Zvakawanda. Hey, zvakanda futi mumwe bhomba. More incoming. Watch those hives. Ndachipotsa. Bomba. Chakanda bomba. Hands no shoot. Zvekundishuta shama. Zvine nharo izvi. Zvine nharo. Azvokuti. Shooter. Kanda grenade papa. No. Iwo. Unodambura kwandiri. Combo. Kari kupi. Ewa. Ande mdenga. For you. 2-ish. Hey, 1. Oh, 1. I thought it was actually 2. No more. Up. Arundinama. Reload. Eish. Andanama. Chafa icho. Loader. Ichi ndochimwenya tacho ichi. Ndochandofana kupedzisa ichi. Ndochimwenya chacho ichocho. Kacho. Ibomba. Ndajamba. Nice. Mira. Uyu. For you. Arundinama. Aunama. Chafo.
Hey, bomba futhi. Angishaona. Zvakawanda. Gun ayiswita iyi. Ichayichinja. Ultimate ability. Icho. Pedzera. I think apa ndazvipedza manje. Anduku. Musada kutiza apa. Ndazvipedza. Finally. Samchiramba chingouya. Just stay ahead of them. I'm nearly there. Ndapedza. Yeah, ndapedza. Wasakura wapedza. Ewe. Handi. Mighty fly. Matthias, I'm in the tunnel. You're close. Ndofana kudzika ma steps I think. Ndizvo. Yeah, ndizvo. Unamanyidzika ma steps I. Seems some damage. Matthias has been busy. I think we'll fly, that's the best. Pretty faster foot. Oh, Matitorish. What's this? Stay put. I'll keep them off you. Hapana China. Isso. Ngani yangu reload aí. Reload. Matimbo. Vanotomboita shumbu wanda kai baba. Zvekundinama. Iri kuriloda. Afoyo. Kwasara 2, I think. Scars have too many ways to add to their numbers if needed. Zvichiripo shama. Akafa. Zvakuya zvakawanda. Makande grenade. Hey. Iri kuriloda hey. Chikwechi. Combo. Be careful. I'm trying. Scar Hey, zvakawanda. Close quarters. Careful. Hey. Ndachura. Zvimwe kashi. Zvikuramba zviuya zvinhu asi ona iro zihombe. Kwauya zihombe racho, zikubaba racho rabva rauya. Iro, pane zikubaba racho. Iro. Iro rine nhare. Iro handimbori manditize. Ndozibaba racho ka. Ndozibaba racho ka iroro. Randingana singambori raitondidashura. Ndambura. Mina timbozvipedze. Ufa uko.
Hey, hands no shoot. Kwa. Aga. Zibabazi. Hayi rinondura ndafa. Ndakufa. Guys, rakufa man. Iro. Uruona zigiant. Dantiza. Batize. Ha, batiza. Zvakawanda zvinhu izvi. Zviri kupi? Iro. Uruona iro. Iro rinonetsa iri hama. Chiri kundinama. Hapana paita chimurenga pana. Iro. Arwe. Manya. Ama zvina zvipiri here izvi. Hazviperi here zvinhu izvi. Chandinama, chikundinama. Ipa ndiri patight. Iro. Flyer. Handisi kuflya shama. Kwenda ndisiri kuflya. Kwenda ndisiri kuflya. Icho. Hey. Shandura. I'm a critical. And scoring. What happened? Una zerguita. Shit. Asi ndiri stuck on one place. Nandiri stuck on one place ka. Ko health yangu inokwira kana ndaita sei? Health yangu inokwira kana ndaita sei? Yakwira. Hanzi defeat Rust River and Enforcer. I think ndofana defeat as a giant rare. But ansikuruona. Si giant rare rupi. Ore dashura. Andisikuruona si giant rare. I think ndora ndofana kuuraya. Okay. Ice flyer. Oh, you're not overheated. What's this?
Ifa. Ir. Ah, ndoritiza. Ha. Ah, iwe ndoritiza. Ha. Ah, Health yangu yazara. Ir. Ah, I'm stuck. Anchaun. Ah, ya, kemi unesa. Rukupi kozinu rere. Ir. Janrova. Ah, mas ruya. Iru, mandirende. The thing just isn't dying. What the hell? Iru. Mandiriroe. I think he's done. Darura. Final lauma. Ndazoruraya. Arandinetsa zini. Ai mama na base. Papa yo. Ah, gani. Randinetsa zini. Akarapa. Kafa. What's next? Signals? I'll keep monitoring. You should check on Matthias. Machenda ukumanjo. Handi. Zinto randinetsa rere. Matthias? Mandazoripedzera mash. Ndiye wacho. I don't know what to think. Arcanists and scars often clash over shaper sites, but nothing like this. I must tell Tassin. Please. I need to return to Fort Tarsus. Oh, mission accomplished. Ndazopedza man. But zichendera randinetsa rere. Angari nenharo. Hari nenharo man. Abo.